right gore rineri umwe munhu achangosara rangovhunurwawo renyoka risina redhiri right. Ndiri kuona nyaya iri kubudiswa panapa na retired Lieutenant General Winston Mapranga. Ndo pane mastatements avari kutaura panapa, ndo vakomana vacho veaction ivava pane zvinhu zvavari kutaura, and I think kuti it's very important because zikaona zvakutaura nema-retired generals aka vane zvinhu zvakawanda. Maybe zvavanenge vachironga isusu, to be very honest with you, kungomirira kuda kuona kuti how exactly are they planning to take over. Saka tichingoti aiwaka izvesiwo vati zvakati, izvesiwo vati zvakati, just in case musazongowane nyaya dzacho angova masurprise. But pane mashoko avo vari kuti, to those calling for action, I hear you. Be patient. Hatisi kubika mbodza. My phone has not stopped since this morning, since yesterday, since the week began. The calls have not stopped. Messages, voices, Zimbabweans from every province, every background. My generation, some whispering, some angry, in tears, all saying the same thing. General, enough words. We need action. I hear you. Every single one of you. I hear you, and today I'm going to say something that I have not said publicly before, because I was not thinking it, but because the time for saying it had not yet arrived. That time is now. Yes, I write, I publish, I speak through these platforms, and some of you understandably, honorably, out of genuine patriotic frustration, are saying that words on a screen, you have not removed a single corrupt official, you have not stopped a single operation against VP Chiwenga, you have not brought back a single retired general who died under suspicious circumstances. You are not wrong. Words alone do not move mountains. I know this. I'm a soldier. I've never in my career confused a briefing document with an operation. I've never confused a communique with a command. I understand the difference between the preparation phase and the execution phase better than most men alive in this public today. What I'm doing on X is not the operation, it is the preparation. Before November 2017, there was no press release, there was no ex posties announcing what was coming. There was silence, and then there was action. I'm not going to tell our enemies what is coming. I'm not going to publish a timeline. I'm not going to give those who are watching these pages and they are watching, make no mistake, the gift of advanced intelligence. What I tell you, the people of Zimbabwe, the ordinary patient suffering, magnificent people of this republic, is this the conversation happening in the rooms? You cannot see are not the conversations you are reading on X. The men and women who matter, the ones with the institutional standing, the constitutional authority, and the operational capacity to bring about real change in this republic, are not announcing their intention on social media. Neither am I. Emerson will go. Chahasara Nacho Iskaf. I have said this before. I say it again today with every rank I have ever had, every medal on my chest, every year of service of this republic behind me. Emerson will go, not because I will personally, not out a functional loyalty to any individual or grouping, because the constitutional order of Zimbabwe, the order that men and women died to establish, the order that November 2017 claimed to restore, cannot survive what is being done to it. A man who plants weapons to frame his vice president will go. A man who sends officers to search a vice president's wife home will go. A man who dispatches military intelligence officers with bags of money and unauthorized weapon on Independence Day will go. A man who used the arms cage lie to trigger Gukura Wundi, who watched 20,000 Ndebele civilians die for his political ambitions, and who is now reaching for that same lie against the men who made him president, will go. History does not
negotiate with men like this, it removes them. The only variable is timing, and timing is, as every soldier knows, is everything. To every Zimbabwean who has called me, who has messaged me, who has stood at their gate in the early morning wondering when this public will finally exhale, hatisi kuda kubika mbodza. We are not cooking a half-baked plan. We are moving before the moment is right. Vapedza zvavo ndo statement ravabudisa vari kutaura. So I think this is very important to you guys kuti munge muchiona, because chinhu chekuti chakangorohwa pakati peusiku and I don't even know what they're planning exactly, and I don't even know kuti plan yacho iri papi, because ivo varitaura kuti hatisi kuda kuita sevanhu vari dobika mbodza pachinhu chavo. And vazoenderera mberi vachiti we are not going to hand our enemies the gift of a premature operation that they can use to justify the crackdown they are already preparing for. When a soldier moves, he moves with precision, with preparation, with the full weight of institutional backing, with the timing that ensures the objective is achieved and not merely attempted. The people of Zimbabwe deserves an outcome, not an attempt. Be patient. The patient is not weakness. The patient is the operation. Lieutenant General Winston Sigauke Mapuranga, retired. Vapedza zvavo ndo mashoko vari kubuda vari kutaura, but ininiwo panapa muri Zimbabwe I don't want to waste much of time because mashoko ari kungotenderera, a lot is going on, handichazivi ndianani manje. Pane mumwe ari kubudawo ari kutaura something chiri kungoita the same, saka toda vatangoshandisa mukana tovatangoteerera tese tichiri panapa. Iwo ripo in report tichingonzwa tese kuti zviri kunzi kudii, in case hauzozive chakakodza nguruve ka kuti chii, saka regedza tibva tangoona pamwe tinogona kungosanganawo nacho chakakodza nguruve chacho ipapapo. Kulendi. Guru rino muchadzidza zvakawanda. Pane kanyaya kadiki kada kuti ndongoshare nemhuri yeZimbabwe kulendi. Zvinhu kana zvakuda kuitika zvinongoitika. Muchaziva zvinhu zvanga zvava nemakore zvakawanzika, asi iko zvino zvichabuda muchashamisika nazvo zvinhu izvozvo kuti kugara kwese kwataita uko ndo zvinhu zvaitika muno muZimbabwe here izvi, ndo zvakutoitika manje right now. Hakuna chinhu chisina time kulendi nemhuri yeZimbabwe, musanyeperwe. Chinhu chese kana chatotanga chine mugumo wacho. Zvese zvamakuona zvakuitika nezvigananda izvi vana Mnangagwa zvavakuita izvi ndo zvinotoratidza kuti plan havasisina. Hapasisina apa. Takatotora bhora apa, takatotora kudhara bhora apa. Kwasara kungogoisa chete apa. Hapana. Hapasisina apa. Tarisai, ndindi kuzvitaura ini. Aiwa, musavhunduke. Patavawo. Aiwa, apa takunanga manje, takunanga kuKenani manje. Apa ndipo patakuenda kuKenani. Kwete pese pataimboti Kenani yava padhuze. Aiwa, iko zvino yadongorera mhuri yeZimbabwe Kenani. Yadongorera makwana takubudikirawo izona, kaita sesu takukudzai kuti iko zvino tadongorera ka. Mirai muone. Iko zvino pachamhanywa zvamusati maona. Apa ndipo pachamhanywa iko zvino apa. Kulendi pachamhanywa pararamhanya chaiyo. Ana memuchunguru wese ava. Iko zvino munhu wese akabva buda true colors awo neside kwavari. Ndimwari anga akadaro kuti kokupedzesera kwacho muchaona mega. Boza ukatarisa murume anonzi General Chiwenga waya. Apo kunyuka makawandisa singaiti. Dai kusiri kuda kwa Mwari. Adai akafa kare. But Mwari ndiye akadaro nezvaakaita vaMugabe futi paya. Kuti munhu uri kuisa uyu mira uzoona kuti akamira sei. Ndokuchengetwa kwakaita Chiwenga. Iko zvino Chiwenga anyatsobvuma ega kuti ndakaita wrong move yandakaita pane murume uyu anonzi Idi. Apa yakaita wrong move 100%. Kwete zvekunyeperanaka. Iye ndinonzi
wrong move manje yekuti waisa munhu iwewe mushuga, munhu wewe kupandukira. Pakaipa mese munozviziva, bhana asingazive nyaya tiri kutaura kuti murume anonzi Idi Mnangagwa anga arowa bhodha jambo, akarowa Tobo kuenda paSouth Africa apa, akadzoswa nemurume wearipo waari kubata kunge chikoropo. Isu paita zvinhu zvavo tanga takanyarara zvedu, but iko zvinhu zvaakutotirwadzawo kuti naye akabva adaro mumwe munhu waakaita naye dhiri aifanira ngomupa chimuti chake rireika zviri pafengo kuti mudhara pinda, bhozi pandakazopinda apa ndiwo wakatokonzera kuti ndipinde apa. Pasina karitired general jairaika anga asingapatsike kambezo yanezi Idi panhu paipai, bhozi anga atotiza na Grace Mugabe. Remember kuti ana kutiza varume akatiza na Grace Mugabe, ndo vanhu akatiza iwawo. Saka igwara takatora apa, regai muone zvichaitika. Nowe vane chidumbu yanonzi chifuta chivhayo ngavajire futi, bhozi time yawo is coming. Dzakuenda kumakota past manje, kwadzananga uko kwakumawere. Hakuna chinhu chisina magumo, chinhu chese chine magumo. Wakazvarwa pasada kuti ufe, hakuna chisina magumo. Chinhu chese chakatangwa nemunhu chine magumo yacho. Tinganyeperana kuti madhonge anomera nyanga kudidi, inyambo dzedzedzi, itsumo dzinenge dzichitaura bepa idzedzi, itsumo. Hakuna zvakadaro, chinobhuruka chinomhara chete.